Linus Production. Rapture Zina, yes, Kido, and Kobe, pan microphone, my big things I have. Vafundisi makaita zaiko hamukudzikani neiko Munungochiva vakadzi vevanhu amuna unhu pamberi pevanhu shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure madzibaba muchiri kuona pamweya here torai gemenzi tiende baita shura babaita ngozi chimwana changu chinenge mfundisi damuinairisane ndobva ndamudhonza nepande pamberi pevanhu kuti anyare ndobva ndampaka mwana ndewake shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure mufundisi makuita mabiribobi muno muchechi ini handichadi makumitisana namaitadi zvazvadi zviripo cheno kuti nzeve ndedzako musoro pangu uyo ndewako chimiro mufambiro ndewako mwana ndewako sarambe ndewako shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure madzibaba muchiri kuona pamweya here torai gemenzi tiende baita shura babaita ngozi chimwana changu chinenge mfundisi damuingairisane ndobva ndamudhonza nepande pamberi pevanhu kuti anyare ndobva ndampaka mwana ndewake shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure shedza ichiborofita chitaure godobori ndawe aifumure kana iri mhobwe ndoda iyaure mwana ndewani uyu kaitaure mufundisi makuita mabiribobi muno muchechi ini handichadi makumitisana namaitadi zvazvadi zviripo cheno kuti nzeve ndedzako musoro pangu uyo ndewako